podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako aponeswe. Tariro parwendo simba paz vinorema. Bible Truth Podcast. Rudo rwamwari rojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi. Famba imu chokwadi. Patana inesu. Chokwadi chichakusunungura. Alright. Tiri kusangana pahurukuro yedu. Hurukuro yetinoita vhiki yoga. Tichibatwa pano tichibuda live na 7 musi wechina kana kuti Thursday. Saka nhasi ndine varume vaviri panapa. Toda kuti timbokurukura nyaya dzebhaibheri. Panapa tinotaura chokwadi chizere chemubhaibheri. Iyi hurukuro idzi haisi script yakanyorwa kunzi tichataura izvi. Isusu tongotaura zvinenge zviripo zvichienderana nemusoro unenge wabvunzwa kana nemubvunzo. So nhasi semazuva ose ndina muvhangeri Marufu mufundisi muri sei? Muramu muri wadere. Ndosunura. Tofara kukuona. Tosunura. Then vasi vatsva panapa pahurukuro yedu ava handitika ndonga takambova navo vanonzi vajamu ijamu iri rechingwa iri mama radio sweet jam vajamu vakambouya panapa. Vari kubva kuchurch inonzi the Church of Jesus Christ. Ndo zita rayo. Ndizvo. Yes. Vamarufu yenyu ipi Seventh Day Adventist. Ndizvo baba. Yes. Saka i Seventh Day Adventist yaisi ya Jesu. Taona makapa zita kuti yenyu ndo Church of Jesus Christ. Tine Roma, tine Dutch. Hadzina kunzi ndo za Jesu. Hana kuzitenga. Wozi kana watenga chino unochidanga nezita rako. Saka ndio zvinoanza zvazatengwa. Hadzina kutengwa na Jesu. Mfundisi, hadzina kutengwa na Jesu zenyu. Of course. Pano adizozvo pano I think also because we come there are a lot of technicalities in everything. And there are also human systems. Kunewo zvinoitwa nevanhu. Anditi panyika. Zvinoitwa nevanhu. Vanhu vane zvavanoita. Even izvi zvikuti vanhu ngomajamu. Vanhu wakati tinoda kuti zvinzi. Saka haina kutumidzwa na Jesu. Yatumidzwa na Jesu. Akupi. Vhesi yenyu yokuti yakati tiverengere Jesu pakati yangu iyi inonzi Jesu. Okay. Zvakangofanira kuti izvozvo vamurambwi mukatiti asi ndakwazai here ndokwazaiwo muzita raJesu Kristu. Alright. Amen. Imimi izvozvo mukatiudza panapa tiri 3. Muti hada kumbonowaka musha wangu. Mapedza kuwaka unenge une zita rani? Unenge une zita ramurambwi. But hamuna kurambidza Wamarufu kuti wawake musha wavo. Hamuna kurambidza Jamu kuti awake musha wake. But musha waMarufu hausi wamurambwi. Musha waJamu hausi wamurambwi. But tese tawaka. Handizvo. Saka chinoratidza kuti Saka Jesu Kristu ari kuti kuna Matthew 16 verse 18. I'll build my church on this rock. Yes, saka haana kurambidza vanhu kuvaka dzawo. But mistake iri kana ndeyekuti munhu ari kuti apedza kuvaka yake oti ndeyaJesu.
ndo pane mistake iye akati Alright. yangu Alright, haisiyo nyaya yedu yanhasi yedu. Okay. I think nyaya yedu tichazoitaura inyaya yemazita. Yeah, it's okay. Vamwe vanozoti there is nothing in a name. Handiti ka. Mazita vari kuti anopuwa nevanhu. Asi ava vari kuti ravo rakabva pana Jesu. Kuti ndiye wakadaro. Vapa vhesi yakanzi padombo iri ndichavaka chechi yangu. Inyaya yetingazongotaura. Asi nhasi ndine mubvunzo. Mufundisi Marufu, I think takambotaura nyaya yemurayiro. Ine madimensions akawanda. Vamwe voti murayiro hakuchina, ndo nyaya yatatichibata. Tatichibata from the Old Testament. Tikabona zvichibuda takambova pano navagate, tikava navamarufu. Kuti murayiro yakasiyana siyana yakapiwa naMwari. Ndozvakachibuda kuda makaonawo chirongwa cheche. Kune mirayiro inonzi yezveutano, koita mirayiro yezvekudla, kozoita mirayiro waMwari unobata vanhu vose. Handizvozvo ndozvakazvibuda panapa. Saka zvanga zvichibuda panapa ndezvekuti murayiro unobata vanhu vose nguva dzose, murayiro waMwari. Endi murayiro waMwari kutaura kwatati tichiita panapa ndonga makazviona uri kunzi mirayiro ine 10 yetinoona kuna Exodo 20. Handiti ka? So ndo hurukuro dzatanga tichiita panapa kuda makadziona. Dzatati tichipakurigwa namuvhangeri Marufu, ndo dzatati tichipakurigwa namufundisi Jamu Gati. Vajamu munoti chiine nyaya kuti murayiro waMwari mirayiro ine 10 ndo murayiro unobata vanhu vose, unoramba uriko kubva kare kusvika nhasi. Right, Mwari akashanda nevanhu vakasiyana siyana. Kana munhu achishanda anopiwa murayiro. Muri kuzvibata nditi? Zvichireva kuti kana ita akashanda nevanhu vakasiyana siyana, kuti akaita covenant nevanhu vakasiyana siyana. Saka kana itaura nyaya yemurayiro tofanira kuziva kuti kutaura pamusoro pemurayiro upi. Because isu nhasi tiri pano ini nemi vaMurambwi navaMarufu tine murayiro, tine covenant. Mwari haana matwe pasina covenant. Saka mucovenant ndiyo inenge ine murayiro. So pamati 10 commandments unopiwa Moses, onzi enda unopiwa vana vaJakobho. So isi hatisi vana vaJakobho, tisi vana vaKristu. Saka muri kureva here kuti zvandambohwereketa zvandakawana vaMarufu pano navagate kuti mirayiro ine 10 inoramba yakabata kubva kare ikoko kusvika nhasi. Muri kureva kuti hazvisizvo yanga iri yevana vaJakobho chete? Vana vaJakobho vakagara vasikatozive murayiro ine 10 asi vakazoipiwa through Moses. Saka zvaakureva isi kuti isusu kana taakutaura zve10 commandments taakubvunzana kuti isu akatipa ndiani? Nekuti chapter 1 yaJohn verse 17 inoti Moses akauya nemurayiro, Kristu ndokuuya nenyasha. Saka kana mati tine 10 commandments akauya nawo ndiani kwatiri isu? Kuti hatisiri rudzi rwechiJudha. Alright, mufundisi Marufu, hanzi isusu hatisi takapiwa mirayiro ine 10, yakapiwa kuvana vaJakobho, maIsraelites vaJakobho. Saka isusu tinofanira kuti tipiwewo. Hando zvamuri kutaura? Kuti hauite chinhu chausina kupiwa. Nditambidzeo bhaibheri iro reshona shanda yedu panapa tichishandisa mutauro weshona. Ndanawa neEnglish Bible, but I want you also to use New Testament kuti ibatsire maybe understanding yandoda kuunza muconversation. Paul ari kutaura pamusoro pevahedheni, handiti because vahedheni vanga vasina murayiro. But ada kubuditsa pfungwa yekuti vahedheni kunyange vanga vasina murayiro wawakapiwa, wari kuita mabasa emurayiro. So I want also to
timbowerenga ipapo. Po ada kuti vanhu vazive kuti waidheni zvavakanga vachita mabasa omurayiro zvii. Verse number 25 I think ndinotangirepo Romans chapter 2. I can tell verse number 14. Nokuti kana vaidheni vasina murayiro vachita pachavo zvinhu zvomurayiro vaedheni anditika kana vasina murayiro asi vachiita pachavo zvinhu zvemurayiro hapana avaudza kuti usaba pozvino zviri pa10 commandments. Ma10 commandments akuti usaba, usauraya. These are moral standards. I told him human moral standards. Hakuna munhu even up to this day nangu asina kuenda kuchechi anoti kana akabirwa he doesn't react to that. Even in the world, whatever part of the world you go, no tolerance to theft, robbery, murder. So we see kuti there is a moral standard yakatiswa naMwari matiri nangu pasina atidzidzisa kuti kuba kwakaipa. Even if you check madzibaba edu Christianity isati yambouya, there were also laws. Bible isati rauya dzaiexecuta vanhu vaiba, dzaiexecuta vanhu vaiuraya, dzaiexecuta anyone anova chapupu chenhema ukachiva mukadzi wemunhu. There were also punishments that were given because murayiro unouya ne saka po ari kutsanangura same ndo nyaya ari kutorapa kuti vaitini kana vachita mabasa omurayiro handiti vari murayiro vari kutoita mabasa ezvakanyorwa pamurayiro kuti usaba, usauraya. Vava mumurayiro vava pamurayiro wavo vamene nekuti vanoratidza mabasa omurayiro wakanyorwa mumwoyo yavo because mwoyo womunhu wese makanyorwa kuti usaba, whether ndewe kuchechi kana hasi wekuchechi. Unozomona achitanzi hainini kuuraya munhu munhu afana kuurayiwa asina kuchechi kwaanoenda kuba upombwe mukadzi womunhu handibate haana kuchechi kwaari kuenda, but ari kupupura kuti mumwoyo make mune murayiro waMwari urimo kunyange ari muhedheni. Pondo zvari kutorema ari kuti pane murayiro wakaiswa naMwari matiri. Saka maIsraelites vari kubva kuEgypt kuna Faro, they've been in captive for 400 good years. Zvoti even Moses akatoti pandinoenda ikoko ndinoudza kuti ndatumwa nani, zvikangonza Mwari ini ndichava ikoko. And Moses aida kuisa picture yekuti vanhu vacho havachatokuziwei because for 400 years, imagine 400 years munhu asingaendi kuchechi, a generation lost without even knowing God. Mwari haasi kuparidzwa. What they only have is hope yasiiwa naJoseph yekuti Mwari achazokushanyirai. Wana havatoziva, hakuna kana chechi, hakuna kana synagogue, hakuna kana pari kuita gatherings to teach people. Zvokuti even Pharaoh wacho he doesn't even know. Anoshanda namaIsraelites every day but arikutobvunza kuti Jehovah ndiani wamuri kutaura anonzi Jehovah. And Moses is starting to explain these things. We know also Moses angari, but now my point is pavaida murenje pavari kupiwa zvinhu naMoses, mirayiro yacho yanyorwa padombo. So Mwari anga ari kutaura nawo kuti ndiri kukupai murayiro, ndiri kuita sungano but mwoyo yenyu yakaoma sedombo iri. The rock, those rocks were representing their hearts. Zvakaita mwoyo yavo kuti yakaoma sedombo. Ini ndichida because Mwari hasoda munhu anoba. Even today we can preach that in churches kuti vanhu ngavabe because nyasha dzakauya. We can preach kuti vanhu ngavauraye because nyasha dzakauya. We want to make sure kuti vanhu vane inonzi moral standard kuti kana uchitenda munyasha dzaJesu dzichakubatsira kuti urege kuba, urege kuuraya. Saka poa kuti vaedheni vari kutorarama mirayiro yakanyorwa mumwoyo mavo, vari kuratidza mabasa emurayiro iri mumwoyo mavo, hana yavo ichipupura pamwe chete navo nezvavanofunga pakati pavo, zvichavapa mhosva kana kuvapembedza. Because Mwari anofanira kutonga vaedheni, achavatonga kuti chii?
achachotonga because vane chinhu chiri kureflecta mawari chikuti usaba mwari achati iwe but waiziva here kuti kuba kwakaipa because God is going to judge kuti ndaiziva but you still did it. Saka zvikunzi murayiro, mabasa emurayiro avari kuita ari kupupura mwoyo mavo, mwari achashandisa nekuti verse 16 nezuva iro mwari raanozotonga naro zvakavanzika zvevanhu najesu kristu zvinoreva evhangeri yangu. Alright, vajamu. Mainzwa kai? Ndainzwa. Munoti chi? Utaura kuti kuba vanhu vose vazhinji vanoti hakuna kunaka. Pane kubvumirana. Imi muri kuti hatina kupiwa. Zvakafamba sei? Okay. Zvichatanga namashoko avapedzisira ekuti Paul ati sezvinoreva vhangeri yangu mwachatongwa vanhu vose naMwari. Patichatongwa isisu tichatongerwa kuti hatina kutenda kuna Jesu Kristu. Hapana pane rugwaro kuti tichatongerwa kuti takaramba 10 commandments. Hatina rugwaro. Aishuwa mukoma jamu? Aishuwa kuti hapana 10 commandments. Kuti hapana tichatongerwa 10 commandments. Ainoza kuti aishuwa uyu. Yes. Aishuwa. So ndaida kuerenga. All right, it's right. So saka pane chachakashota pakuti regai tiverenge 22 yaMateo. Right. Murayiro mukuru tichatanga paverse 34. Inoti wanzwa kuti Jesu akanga akunda vasadhusi navafarisi vakaungana pamwe chete. Vanhu vaverengwa apa vasadhusi navafarisi basa ravo ndori kudzidzisa Matthew 22 verse 34. verse 34. Vanhu malawyers. So lawyer anodhira nelaw. Jesus is also a lawyer. So varume ava vaona Jesu ndobva vakutaura naye but vakazokundwa naJesu uyu. But verse 36, verse 35, mumwe wavo aiva nyanzvi pane zvemirayiro akamuedza nomubvunzo achiti, maloya akapane nyanzvi. They can be lawyers but pane anotonzi ukaona nhengi is better than all these lawyers. Mudzidzisi ndoupi murayiro mukuru? Anzi mudzidzisi ndoupi murayiro mukuru mumurayiro? Murayiro taiona yakawanda but mukuru kwauri wese uyu ndoupi? Jesu akapindura akati, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose nemweya wako wose nokufunga kwako kwose. 38 uyu ndiwo murayiro mukuru uye wokutanga. 39 wechipiri wakafanana nawo unoti, ida wavakidzani wako sokuda kwaunozviita. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Saka inoita semuviri but one. Pautaura pamusoro pelove. Chinoita kuti yozondibire iwe because you don't have love. Chinoita kuti utadzire Mwari hauna love naMwari wacho. Chinoita kuti uzobire muvakidzani wako haumudi. Ukamuda sezvaunozviita iwewe hatitaure zvokuti sevichiba. Lack of love. Saka Jesu ari kuti zvose zvakabatanidzwa pai palove. Alright. Saka in other words muri kutaura kaimi kuti murayiro uchiko. Nokuti imi muri kuti murayiro tikautarira negumi miviri kuda Mwari nokuda muvakidzani wako. Ndonga ndozvandawe. Ameno kuti ngundi maruvumburu. Okay, randauti tiita nditi. Pane Jesu paati paabvunzwa nemurayiro pari kushe but pane zvandandotaura mukoma chamonisi wanga warisa pai. Machita havana kunge vakaona kuti pane pakanzi vanhu havazotongerwi nyaya yemurayiro. Pana achiti pai mukoma jamo wari very sure here kuti hapana pakadaro. So I want to use New Testament. Vanga vasina kutiverengera mukoma jamu zvavatiitira mukoma jamu kuti samarazira murayiro une gumi. Wavari kuti futi haudi hauko. James 2 ndanda kuti ndimboiwerenga panapa concerning nyaya yejudgment kuti Mwari achatonga achishandisa murayiro here. James 2 verse number
10 kusvika pavhesi 12 hanzi nevhesi pana nekuti munhu anochengeta murayiro wose iNew Testament ndiJames anochengeta murayiro wose kuroti according mupfungwa yaJames pane munhu ari kuchengeta murayiro but ari kuti murayiro wose akagumburwa kune mumwe chete ava nemhosva kune zvose ndomatangira ari kuti so ari kuti pane murayiro wekuchengetwa nemunhu akatyora 1 ane mhosva kune zvese but asati atudza kuti murayiro upi so nawo zvaanoita pavhesi 11 anobva apa semuenzaniso anobva nekuti iye akati Mwari usaita upombwe ndiye akatiwo usauraya zviri pamutemo negumekesha zvokuti usaita upombwe usauraya ovati zvino kana usingaite upombwe asi uchiuraya wamudariki wemurayiro saka kuroti murayiro wanga achitaura kumusoro uko kuti ari kuchengeta murayiro wose mitemo negumi ndobva ati taurai inzwai manje uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro vachamu iyo ndiJakobho Jakobho zvaari kungotaura apa ndozvokuti tisatogona kuverenga but manzwiro edu ndi akasiyana yes aiwa zviri right mawerenge ndo mawerengera ndakatakaita ndatozvinzwa mamati hakuna vhesi inoti tichatongwa nomurayiro asi iyo ndoda kutotaura yaJakobho kuda Jakobho muri kuti haasi webhaibheri hatitaurai Jakobho zvaari kureva ndezvizvi ndati tose taverenga ina marufu ndakatovhura ndi kutoteerera iwo vhura ari kuteerera atitanzwa zvakasiyana munoziva pawana Jakobho vachiparidza they were Jews ende pakati pavo paiva nemajudha futi. If you remember kuti vaJudha vazhinji vakatotendoka vakatopractice Judaism vari muna Jesu. So Jacob is addressing kune avo vari kutenda vari kuramba vari mumurayiro. Kuti kana marekera zvomurayiro ka itai yose musaita half half. He's not addressing us. But the fact I fake zvokutana ngoma jamuzvirati. Fact yatiri ngoestablish. Ndekuti tichatongwa. Even vari vaJudha ivo. When God is judging them, achashandisa murayiro. Ndo because patativerenga Romans 2 paya yanga ichitotaura kwaedheni. Yanga ichitotaura vanhu vekuchechi. Yanga ichitoti waedheni vari kuita mabasa emurayiro. Mwari achavashandisira murayiro pakuvatonga. Okay. So don't respond. So then number 2. Nandira kuya pavhesi yamaverenga pana Matthew yanga ichiti akabvunzwa nyaya yemurayiro. Kuti murayiro mukuru ndepi ataura mirayiro 2 ati pano unoti ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose umubva ati ude wokwako sezvaunodii sa mubvunzo wekutanga ndokuti zvekutaura naJesu izvi zvekuti ida wokwako sezvaunozviita handiziva ude Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose zvinhu zvinyowani here zvaari kuunza zvazvisiko zviri kuita sekuti Jesu paari kubvunzwa nyaya ari kutoti ndauya kuzokudzidzisai zvitsva zvamamusina kumbonzwa. Statement rekuti ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose nerekuti ida wokwako sezvaunozviita. Tikadzokera kuOld Testament atirione here kana kuti Jesu ari kungovadzorera. Alright. Sorry. Jesu ari kungovadzorera kuOld Testament because vanhu amati vanga vakadzidza. Saka Jesu ari kuti koimi muda kurasika papi muimba yaround ndikandiwerenge Old Testament tingoestablisha kuti zvinhu zviri kutaura Jesu kuti ida wokwako sezvaunozviita ida Jehovha Mwari wako wose nemwoyo wako wose handi zvitsva zvaari kuunza kuNew Testament. Inyaya yanga yagara iriko. For example, you read Deuteronomy 6 verse 4 na 5. Chinzwa iwe Israeli, Jehovha Mwari wedu ndi Jehovha mumwe chete. Ude Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose nemweya wako wose nesimba rako rose. Old Testament. Saka zvataura naJesu waya wanga wari wadudzi romurayiro ari kuwadzora kuti endai munowerenga zvekuOld Testament. Leviticus chapter 19. Let's read also that verse 18. I think Leviticus chapter 19 verse 18. Usatsiva kana kugara wakatsamwira vana vavanhu vako. Asi unofanira kudawo kwako sezvaunozviita iwe ndini Jehovha Mwari wako.
saka there are some statements atawerenga kuNew Testament haasi matsva. Wana wauya matimimi vanhu vakadzidza bhuku, learned people. Zvaari kuita Jesu ari kuti muri kundibvunza zvinhu zvamunoziva, dzokerai kuOld Testament. Jesu haasi kuti ndo yaadzidziso itsva yauya. Saka mubvunzo unoti zvinhu zvaari kutaura zvokuti ida Mwari wako nekuda kwako sezvaunoita zvinoadreswa pamurayiro here? Yes, zvinoadreswa pamurayiro. Murayiro yanga ine 2 matablestonesi. Table 1 hanzi Mozisi akabata mahwendefa mairi. Table 1 yakanyorwa murayiro, table 2 yakanyorwa murayiro. Ukaverenga first 4 commandments pamurayiro dzinotaura Jehovha. Usawane mumwe ari kunze kwangu, usazviitira mufananidzo wakavezwa, ndini Jehovha Mwari wako, usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, rangarira zuva reSabata urichengetere dzvene, nekuti Jehovha ndiye musiki wako. Zvakanyorwa. Saka munhu ari kutarisa mirayiro, anoti Mwari wangu i1, anoti handitambe nezita raMwari, ada Jehovha nemwoyo wake. Anoti Mwari ndiye musiki wangu, ada Jehovha nemwoyo wake. Arecognize kuti creation belongs to God. Imwe yacho yekupedzisira iri kutanzi kudza baba wako namai wako, kuda wokwako, usauraya, kuda hama yako, usaita upombwe, usabata mukadzi wake, usarepupura wokwako nhema, kuda wokwako sezvauri kuzviita iwewe. Saka kuda kuti pamutemi negumi tinoona pari kunzi ida Mwari nemwoyo wako wose, tiri kuona pari kunzi ude wokwako sezvaunozviita. Saka Jesu also is just directing these same people to what the Lord said in the Old Testament. Jesus is not abolishing, but ari kuti zvinoitwa nekuda, rudo. Love is the key. So to say isusu nhasi murayiro hakuna, I think handisati ndasvika ipapo paconclusion iyo. I believe the law is there, but we only keep it through love. Alright. Vajamu handizivi muri mupostora here kana muri muprofita kana muri bishopi? Ndisi kwese ikoko. Muri evangelist. Alright. Evangelist Jamu. Alright. Muvhangeri Jamu. Nyaya yamamutaura I think ndo yavabata futi. Imaikota mukati Jesu wakati murayiro miviri. Mukatotaura mukati munhu kana uchida wokwako mubiri. Kana uchida mukataura kana uchida Mwari haungamutadziri. Muri kukota kamurayiro. Ndopindura. Ndo murayiro ndiri kuvhurika ndibvunze. Makota. Saka wamakota weka ndo wakapuwa naMwari. Okay. Tanditi waita zvakanaka wamarufu wakota wanga vachiverenga Old Testament. But Old Testament vataura pamusoro pekuti mitemo yanga yanyorwa pamahwendefa. Handizvo ndikudzokera kwavanga vari. Mirai Vajamu. Ndoda kuti musangane nomubvunzo wangu. Ndinawo. Hamuna. Ndoda kuti imimi murayiro wamakota muchipindura mataura mukati kuda Mwari ndo kunoita kuti usamutadzira. Mukati ukada wokwako haungamubiri. Imi saka muri kukota murayiro ine 10. Yamati hatina kuipiwa. Zindizvo izvozvo. Ndofunga mambobvunzazve pamusoro pekuti mambobvunzazve muchiti Jesu Kristu akaenda kuya kuzadzisa murayiro navaprofita. Mambondibvunza that question before this podcast. But ndakuya panyaya yekuti vanhu vamarufu ndeyekuti vaJudha chero vaudzwa, vaIsraeri vaudzwa murayiro yese yanga ichirongwa namarufu, asi vaiba, vaita umbavha, vaita everything. Chii chaishota ipapo? Because love yanganyorwa pamahwendefa nelove ndiMwari ari kutsanangurwa naJesu panapa. Ndosaka Jesu ari kuti kana vatenda ndichauya ndogara mauri iwewe. Mozvibata here? Ndozvibata. Mira zvinditsanangure. Regai ndo basa rangu nderekuti murambe muri mugwara romubvunzo wangu. Isusu izvo zvitatu chambobata kuti murayiro uchiko here. Zvamuri kutaura kuti vaJudha vakarashika hatozwisisa. Isu the issue yetoda izvozvi ndeyekuti kana vanga vasingachengeti murayiro vanga vachifanira here kana kusafanira. Then murayiro wacho isuwo tinofanira here kana kusafanira. Ndo issue. Ndo mubvunzo uripo pazvino. Saka ndo kwatati mamamboibata mukati isu hatingauchengeti nokuti hauna kupiwa isu. Mirai. Mukati hauna kupiwa isu. Asi imi futi mazodii futi
vhesi yenyu yamatsanangura makota futi murayiro usina kupiwa isu. Saka isusu according to you, your first statement, murayiro hatifani kuvei nawo wamati usaba usauraya hatifani kuvei nawo, hauna kupiwa kwatiri. Hauna kupiwa kwatiri. Saka tudi good. Saka imi michibata yekuti isusu manje sezvo tisina kupiwa murayiro isu torarama sei? Mukangoti murayiro brother wamurambwe muri kugeneraliza. Jesu chaiko kutouya kwake murayiro futi kutotenda kwaari murayiro. Saka tiri kuti tikamanga kuti murayiro chete mune mari mazvinhu zvakawanda, because muna Kristu hazviro kuti hamuna murayiro irimo, but hatina kuudzwa nezve10 commandments. Hatina kudzidzwa kunzi mozofanirwa kuteerera 10 commandments. Haana kudaro Jesu. Kana Jesu ati akabatanidzwa, kana zvinhu zvabatanidzwa munokwanisa kuzvipatsanura here brother? Alright, hatikwanisi. Saka zvabatanidzwa kura kuti ndafara zvamavakutaura manje. Maakutaura madzokera kunyaya yenyu yokuti murayiro hautibati. Mazounza kuti murayiro, saka maakuti murayiro wedu isusu watakapiwa ndiJesu. Ndozvamakutaura. Jesu ndi murayiro. Kana kuti kutenda futi murayiro. Hazviro kuti muna Jesu hamuna kuti muri lawlessness. Iripo murayiro, but imi muri kuita kudada dambudziko ratiri kuita edu nokuti panzi paipai Mozisi akaya murayiro achiuya nawo achibva kupi achinopani akapa vaIsraeri. Jesu paazouya da kuti muteererese ipapo. Handimukona kuti vaJudha vakatotendeuka. Jesu Kristu achitouya, chinhu chokutanga chinoitwa naJesu kana naJohn the Baptist akakatumwa, anoti vaIsraeri vanonzi vatendeuke. But ndiwo vakanga vakapiwa murayiro. Vari kutendeuka vachiuya vasina chavakabata kuna Jesu. Havana kuuya kuna Jesu vakabata 10 commandments. Isisu vahedheni tiri kuuya kuna Jesu tosangana tose muna Jesu pasina anouya nechaakabata. Menga muteerera. Right? Saka Mozisi akapiwa shuwa murayiro asi akapa vaIsraeri. Jesu paazouyawo chaita kuti vaIsraeri nesu tisava neukama inyaya yecovenant. Wezi covenant ndiyo yanga yakangoitirwa navaIsraeri chete. Isu tiri kure, tiri siriwobwo. That's why 31:31 Jeremiah yazouya kuzogadzira inonzi sungano itsva yokuti nesuwo tipinde. But kuti tipinde anofanira kutanga aparadza yekutanga. Saka yekutanga iyoyo baby ingaverengwa nditi. Saka yekutanga enda chinonzi Old Testament i10 commandments dzacho. Chapter 4 ya Deuteronomy. Alright. So vajamu ndinofara nekuzotaura kwamaita. Nokuti imimi pokutanga ndanetseka kuti mati hakuna murayiro uyu, murayiro iyi negumi handiti haina kupiwa izvo. Haina. Saka izvo zvimadzoka manje kunyaya yenyu iyoyo. Mukati asi isusu murayiro wedu ndiJesu. Isusu murayiro wedu kutenda handiti ndozvamawereketa. Saka mukutenda umu tinotenda sei? Torarama sei kana tiri vatendi, kana tiri muna Jesu? Handimunoona kuti chero Mozisi auya nemurayiro anopa vakuru vaIsraeri vopa vaIsraeri. Mukatarisa futi Jesu Kristu zvaakauya. Chapter 17 yaJohn from verse 7, 8, 9 asikanganganise anoti baba mashoko amakandipa ndakayapa vanhu vamakati ndipe. Kuziva kuti Jesu auya nemashoko akapa maapostles. Maapostoli wabuda wabviswa wakatenduka maapostoli waive maJudha but vakanga vatenduka vabva kuJudaism. So kuda kuti chechi hurumende kai Israeli eve hurumende yaMwari. Chechi yanhasi hurumende futi. Saka Jesu auya nemurayiro anopa maapostles. Maapostoli ndio vanozopa isu. So second Peter chapter 2 chapter 3 Peter anotoita tichiverenga kwati vana Peter ndio vaifanira kutiudza kuti zvakarayirwa naKristu ndezvi neizvi. Kana vasina tabuda. Second Peter chapter 3 maybe tiverengere mfundisi verse 3. Okay. Chapter chapter 3 verse 3 second Peter verengai. Second Peter chapter 3 verse 3. Pakutanga muzive njinyi ichi kuti pamazuva okupedzisira ndiyo handiti vaseki vachauya vachiseka vachifamba nekuchiva kwavo
vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino. Sorry dzakaipa verse 2 sorry. Verse 2 2 Peter 3 verse 2 kuti mugorangarira mashoko akataurwa kare navaprofita vatsvene nomurayiro washe muponesi wedu wamakapikirwa navapostora venyu wamakapiwa navapostora venyu pakutanga muzive chinyi ichi. Verse 3 saka zvikureva kuti maapostles Jesu achiuyawo haana kungopa murayiro munhu wose, akatanga kupa maapostol wake. Maapostol ndo aizopa chechi. This is our guideline. Even Paul anodaro kuna 1 Corinthians chapter 4 kuti murangarire murayiro watakakupai isu wakapiwa maapostles ndo aizopa chechi. Saka maapostol yedu nawo like tina iye apostol Paul ari kudzokorora mashoko aJesu Kristu. Tiri pana chapter 13 yavaroma yaanoti murayiro wose nawaprofita zvangabatanidzwa murudo. So imi muri kuti murayiro ndo rudo handisi? Tikangoti murayiro ndofana kuti mukangoti murayiro imubva mamhanya paSinai. Ndo dambudziko rangu nemi. Imubva maenda kuSinai, ina handisi kuSinai. Ndabata ndachitrai kuona kuti saka vanhu ndo I think that's where the problem is. Saka panoda kugadziriswa. Anditi. So let's try to maybe to simplify what is happening here. Cain akauraya Abel. Pasina pakanzi usauraya. Ndobva apiwa mhosva naMwari. Asina kumbonyorwa kuti usauraya. Zvinotiudza kuti Mwari anga akaisa murayiro wake mumwoyo womunhu waifanira kumugavhina. Ndo Jeremiah. Jeremiah mataura ndeyemwoyo inozonyora mwoyo. Saka now when they were created Mwari akaisa that moral law mavari ndesaka he was condemned. Koroti iye akatogamuchira ndatadza akatoti kurwa kwakukura ndakakutakura. Haana kuramba because conscience dzakatomutonga kuti azive kuti he had wronged. Akatomboudzwa naMwari kuti ukaramba uchita zvauri kuita zvivi zvichakuwandira ukatadza. Aitadza sei pasina murayiro? Because munhu haagone kunzi atadza kana pasina murayiro. Hana paakanyorerwa zvinotorwa izvo na 1 John chapter 3 verse 4 mumwe nemumwe anoita zvivi anodarika murayiro nekuti kuita zvivi kudarika murayiro. Saka akaudzwa kunzi uchaita chivi naMwari. Cain hapana pakanyorwa. Mwari ari kuti listen to your conscience, to your heart. There is a law there you must keep. You must not kill. But ukaramba wakatsamwa uchauraya. And God condemned him. Now, patiri kunosvika paSinai. Listen. Murayiro haufaniri kuuya in numbers. Kuti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. But zvikuita Mwari paSinai, vanhu vari kudhila nawo maIsraelites wabva mubondage. Imagine vanhu vanga vaina Pharaoh all these years, vanga vakutonamata even in the Nile river, vanga vakunamata Mwari. Hanimuzoti even vari meme hanzi vakatovaka chidhori. You remember vakatovaka chimwe chimwari futi. You can see the conscience dzevanhu 400 years varuma hadzidzi kutamba nadzo musingazive kuti kunonamatwa chii. So Mwari zvaakaita manje akati chirega ndivabatsire ndivasimplifyire zvinhu zvacho. Handiti zvikuita kunge uri kudzidzisa grade 1 kune content yatinoshandisa tichishandisira magrade 1 kuti vawane understanding yezvinhu zvokuti tikasvika toti mana munhu akatadza here kuti ungatadza here izvi isi tinoita kumaform 4 takushandisira maequation ana a squared is equals to b squared. You can't take that and give to a grade 1. Saka Mwari ari kuti no zvandiri kuita nevanhu ava ndiri kuita ndichivaratidza. God was trying to show them kuti hama dzangu ndinoda kuti ndiise zvinhu a moral standard in your heart. Ndiri kuita breakdown munzwisise hauite chifananidzo. Saka Mwari ari kuzvinyora in portions kuti vagone kuunderstanda this moral guide. Chinhu 1. Saka James ari kutry kuti chinhu ichi chinhu 1. Imi pamuri kuwerenga maJudha muchiti 1 inini saka ndakaita 9 ndikaita se muri kurasika.
usafunga kuti kana uri kuita izvi uri beta uchiverenga wanga kutoverenga uchiti saka ini ndine 6 saka ungati pa10 unopaona sei you see saka James ari kugadzisa kuti even Paul akuuya manje pawanga wachitaura paerenga paverenga I think pari very important but Romans 30 tiri kutaura nyaya ya 1 dambudziko rataita isu maybe nderekuti tauya nemanumbers ku1 kuti 10 apostoli anodaro patati 10 vanhu vese vakati uri kutaura nemaform 4 ka auti 1+1 kunogwirawo ma wajama kuti ndakapfuura ikoko handisina kuverengera unzi 1 2 3 4 5 right now Paul I think also anga an understanding you maybe we are deliberating here Romans 13 from verse 8 vanga vamboda kutry kupfuura but let's just read it so that you want understanding ari kuti musava nechikwereti nomunhu asi chekudanana rudo nekuti unoda mumwe wazadzisa murayiro murayiro upi nepane nyaya listen haarege kutaura kuti murayiro wacho ndeupi watazadzisa through rudo anobva ati nokuti izvo zvokuti chinzo usaitawo pombwe usauraya usaba izvi ndizvi pamurayiro kaizvi murayiro 10 saka mira mudhara warasa vanhu unoenda kwaunoda kuenda usaba usachiva kana murayiro upi noupi zvaunganzwa pashoko rokuti udo kwako sezvaunozviita iwe you understand saka Paul zvaarutaura ari kuti hatichaita zvokuverengera vanhu because Mwari aunganidza zvinhu izvi muwedzere kuti rudo uchararama zviri pamurayiro when you have love unoiwana kupi you get that from Jesus ndiye Jesus wacho when you have because God is love saka ari kuti imi muchivai naJesu zviri pamurayiro zvatichakuverengerei nekuti Jesu anouya kugara mumwoyo very good wabatere but uchaita zvese zvazvakanyorwa apo nekuti unoda waenda kuna uchaita zvese zviri apo hauchaswera uchizviverengera iwe wakupiwa Jesu you are controlled by love but Jesu achakubatsira kuita zvese zviri pamurayiro kuti usaone mumwe mwari kunze kwangu usaita chifananidzo chakawedzwa usareva zita rachimwe mwari wako pasina zvese zviri apo uchazviita through Jesus nekuti chaita kuti maIsraelites vatadze kuita ma1 2 3 4 vanga vasina kugamuchira rudo vanga vaine hate mumwoyo mavo vakanga vaine shungu pamwoyo Pope anoti vane zeal but without knowledge so now basa redu pana nderekugadzirisisa chinhu ichi manje I think ya next level alright I think ndikitera muri kutaura vajamu mataura mukabvumirana mufundisi izvo tabvumirana saka nyaya iripo sokuona kwangu from both of you murayiro uripo asi nyaya ndeyokuuchengeta maitira atina kuita touchengeta sei tiri kuya kuvanhu tichiti usaba usauraya tisingauye nevanhu kuna tisingauye naJesu kuva handiti munonzwa Apostle Paul achiti ini ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu munhu ndikudzoka ansani regaiti uye ndoda kuti tibvumirane as we move I think vareza nyaya imi matomboerezawo mambotaura kuti Eliya paya mukati maJudha havana kugona kuchengeta saka imimi chetiri kutaura chetiri kubvumira panapa ndechekuti murayiro uriko asi nyaya ndeyokuuchengeta pakanzi usaba pachiripo pakanzi ndosaka tichirambidza tisaka tichitotaura kuti munhu akabata tomubata sei iye murayiro wechipasina anobatwa nemurayiro uripo nanhasi ipo panapo wajapo hawatendi kuti munhu abe hawagona kuti even muchechi mavo mukaita mbavha hawati hatigone kumubata tomubata papi wanozviziva kana munhu akatora mukadzi womunhu hawatende nazvo kuti aiwa Jesu akazouya hawatomboita wanoti munhu akanga anokukanganisa sei ipo pachisira uripo but nzira tiri kuti chokutanga ndokumbira kuti kana mandibvunza musakasike kundikata murayiro uyu pane muridzi awisa
une munhu wawo nemuridzi unaona ndiwo muridzi wayo ndiye uya anonzi Jesu ndiye akanga achipa murayiro umurayiro kune gumi ndiye ake aipa vanhu but achiitira kuti iye pachake ndiye achazi because aipa haina chayakasolva ndobva saka chiregai ndizviendere ndega ini sarudo wacho zvandairayira vanhu ava ndozviita ndiri ndega mauri kureva kuti Jesu kana amamuri Jesu asimo mamuri hamukwanise kudai nini hamukwanise kudai iye futi hawa jamu wanga wasawandire kuti hamukwanise kunonzi kudai imi kuti handigona kukubirai mabasa emurayiro kuti kana Jesu ari mauri ndiye anoita kuti uite zvakanaka saka murayiro uripo saka issue iripo tiri kuda kuenda one by one saka hatina kupiwa zvokunzi 1 2 3 ndiri kuti tiri kuda kuenda tichiestablisha panapa kuti wajamu wakuramba nyaya naiva usamurambwi wajamu wakuramba nyaya tinorambawo even nesu yekuenda kunodzidzisa vanhu murayiro hatidzidzise vanhu murayiro vanhu vakadzidziswa murayiro wese wakatadza very good kuchengeta murayiro ina vatadza kuvatsvisa paifanira kusvika murayiro mbozi murayiro hauna kugadzirwa kuti uponese munhu saka murayiro haisi design yemurayiro murayiro hauna kugadzirwa kuti munhu aponeswe no po anotozviramba izvozvo ndiwerenge Romans chapter 3 verse 20 inoti nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake namabasa omurayiro nekuti zvivi zvinoziswa nemurayiro basa remurayiro nderekuti ungoona kuti hauna Jesu mauri ukaona uchita upombo isainazisa hapo ukaona uchiba kaona kuziva kuti iwe una Jesu hanzi basa remurayiro kuzivisa zvivi saka isusu tiri kuendesa vanhu kumurayiro iwe hauponesi nekururamisa munhu murayiro unongokuudza kuti shamwari uchaenda kugena neupombo hwauri kuita nekuba kwauri kuita uchapesana naMwari pamafambiro uchaparara murayiro wezvivi rufu murayiro unopomera mhosva munhu kana uine murayiro uri muranda kana uina Jesu you are free but kana waana Jesu and you become free from the power of the law inokupa mhosva saka murayiro paunosangana newe ukakutarisa unoona wakachena unopfuura wakachena Mwari ada kuti tirarame above the law through his grace which is Jesus saka Jesu ndiye grace inoita kuti titsike pamusoro pemurayiro uchitishayira mhosva kuti kasangana pakanzi uzoita upombwe tinopatsika posara paparara tigofamba pamusoro pawo taa above saka muri kuti alright maybe ndoda kuzoya pamuri kutaura ndakunzwa ivo vajamu tabvumirana pana kuti murayiro uripo ndewaJesu handizvatataura hauchawerenga unzi murayiro ndewaJesu uriko asi murayiro unonetsa kuti isusu vanhu venyama tiuchengete saka toenda kuna Jesu kuti atibetsere kuchengeta murayiro wake Romans 8 pane pakuzotsanangura penyu munenge muri kuzotiza nyaya analysis dzenyu dzinotibudisa futi ndaida kumboverenga Hebrews chapter 12 kuti pane point yataura navamarufu pane pavaadhimita kuti pari kutendeuka vanhu ka muri kuvadzidza zvisina kurayirwa so saka Hebrews chapter 12 verse 18 iri kuti patinotendoka papa muri kuti kana munhu atendoka muri kumusebedza kuSinai. Scripture iri kuti hamuna kumboswedera kugomo ringabatwa namaoko uye rinopfuta nomoto, kurima kusviba uye nokudutu guru, kurikurira kwehwamanda kana inzwi rinotaura mashoko zvokuti vaya vakarinzwa vakakumbirisa kuti varege kuzonzwazve rimwe shoko. Izvi ndizvo paSinai zviri kutaurwa izvo. Verse 20, nokuti vakanga vasingagoni kutakura zvakanga zvarayirwa, sokuti
kunyangwe kana mhuka ipi zvayo. Padhuze nemaiki mukoma jamu. Okay, sorry. Tikasara. Verse 20. Verse 22 yakuti asi mauya kugomo reZioni muJerusarema rokudenga. Kwati munhu paari kutendoka paye mistake iri kuitwa nevazhinji ndeyekusebedza munhu kugomo reSinai kumuradza zviri Sinai. Saka asi munhu iye haana kusebeda kuna Jesu iye. Kwamava kudzidzisa 1 2 3 pana achiti brother he has admitted that. So kuri kunzi tiri kusebeda kuna Jesu kuJerusarema. Muri kuti vaadmita kuti hakuna murayiro. Wambopa example yokuti waIsrael waidziswa like ndati muri kuti vaadmita kuti hakuna murayiro uchatibata here even isisu chichishanyirwa naKristu. Yakangoya yava love. Zvabatanidzwa. Isu kana takuta zveChristianity. Hatina kuya tichiverengerwa 1 2 3 4. Iyo tabvumirana. Ndopavataurawo vakati hatichaiti manhamba. Asi zviito zvedu zvinoratidza rudo. Muna Jesu mune murayirozve. Saka murayiro wacho ndoupi? Welavuzve. Love mukangoti love. Mukoma jamu. Tikati love ka brother. Mukoma jamu zvawada kuita. He's becoming technical. Because now mukoma jamu aichiti maybe pane vachazi hama dzichazowaona. Vafana kuti vazoti ndakazobvuma. Okay. Hadi vari chataita isusu muconversation yedu namukoma jamu. Taita zvinhu zvakanaka. I think it was very mutual. Handiti. Because now patasvika panoita kuti even mavhesi ndatovhura ndikati saka isusu you know what I also admit kuti ndinetori nedzimwe hama dzangu dziri kudzorana kuma 1 2 3 which is so wrong because the gospel iri kuunza Jesu so that we free men from the power of the law because the law condemns. Tikaramba nchena munhu nemunhu pamurayiro there is no solution. Saita bombo munhu hana Jesu hana solution and he feels guilty which is brought by the law. Mutemo uno haukupe hope. Unokuudza kuti hauna kwauri kuenda. Iwewe. You are done. And so now Paul ari kuto highlighta nyaya pana Romans 7 na 8. Ari kuti pa verse number 7 anotanga achiti zvinototi chinyi murayiro zvivi here haisva. Murayiro hachisi chivi. Asi handaiziva zvivi kana murayiro usipo. Saka mubvunzo tinototanga kutobvunza ndoti kuchine chivi here? Chivi chiriko. People are still sinning. Even Jesu akauya. Saka tinoziva sei kuti vanhu ava vachiri kutadza vanoda Jesu? Tinoona vachityora murayiro. Ndo zvinoita kuti ngatiparidzire vanhu vani Jesu. Tinoparidzira Jesu because tiri kuona vari kutyora chi pane vari kuba. Vari kuuraya saka they are still in bondage. And we know they are being condemned. Nemurayiro kuti vachaparara. So isinobva tati hativaendesere Jesu so that they are freed. They are freed from sin. Because murayiro wavakondema. Murayiro watotiudza kuti vanhu ava vachaparara. Saka murayiro is not friendly because waringoita uri kukondema vanhu. Saka now then Paul says but inzwa murayiro wakaipa here. He then says verse 12 pasame chapter naizvozvo murayiro mutsvene mutemo mutsvene wakanaka wakarurama because mutemo zvaunoita unoita kuti tigone kuidentify kuti hama ichafa. Saka mutemo uri kuti kana muchida hama yenyu ibatsirei ushu igenai ushu igenai. Murayiro uri kuti hauna kuipa urikuda kuita kuti tigone kuonawo nesuwo taana Jesu kuti apa pakaipa. Saka when we have love tinokasira tanoita rescue brother. Shamari here is Jesus, you are being condemned to die. Saka murayiro hauna kuipa. Then verse 14 anobvati nekuti tinoziva kuti murayiro ndiwo mweya uyu asi ini ndiri wenyama ndakatengeswa pasi pezvivi. Murayiro wacho wandiri kunzi ndicheketi pakanzi usaba usauraya panoremera ini wenyama manje because ndichiri munyama. Saka ndikapatarisa manje ndinototi mana handipombe ndichingopedza ndapinda futi ndakuchema ndane guilty. Ini ndiri wenyama ndakatengeswa muzviwi ndakazvarwa muzviwi. Saka anobva ati paverse 24 ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndiani kwaangandisunungura? Inzwa po pakuti ndiri kutambura nechivi murayiro uri kundipomera ndosunungurwa navanhu vati Mwari ngaaongwe naJesu. Jesu akaita sei? Verse number 2 ya Romans 8 nekuti murayiro womweya muna Kristu Jesu wandisunungura pamurayiro wezvivi. Muna Kristu manje mune murayiro womweya werudo uri kutaura manje kuti pandinowana Jesu ndinosunungurwa pamurayiro wanga uchindikondema. Saka anoti nekuti zvakanga zvisingakwaniswe nemurayiro
pakushayiwa kwesimba nekuda kwenyama. Mwari paakatuma mwanakomana wake mufananidzo wezvivi akapa mhosva zvivi zviri munyama kuti zvakarebwa nemurayiro zvitange kuitika matiri. Saka muna Jesu manje zvakataurwa pamurayiro zvekuti usaba usauraya zvinotanga kuitika matiri nekuti Jesu ndiye akapfeka nyama yechivi and he condemned akava perfect. Murayiro hanzi tested at all points yet without sin. Jesu akaedzwa paupombwe even na Mary Magdalene hanzi akamukisa tsoka. Jesu haana kuti rabhebi rangu. Jesu akaedzwa paufeve pakuba and he defeated sin and he produced zvaikomandwa nemurayiro Jesu akazvipa. Saka takunzi chitorai Jesu and you are protected from the power of the law. Maakufamba musina chamunopomerwa in his love. Saka kuuya kwaJesu hakubvise pakanzi usaba. Ndosaka tichienda kuna vanhu vanobaka tichivaparidzira we know that still exist pakati pevahedheni vasina Kristu tovasunungura in Jesus. Pavanouya muna Jesu hativaverengere vamuna Jesu kuramba tichivati usaba usauraya because mawari amusisina that. Mawari wakuzvirarama yava lifestyle kuba kwandiri inini andicha hamundityire mukasiya 1000 kana ndina Jesu. Very correct. Saka zvakafanana tichienda mberi nechapter yamavhura ya chapter 7. Yes. Inozoenda mberi yakutaura pamusoro pemarriage. Marriage yokuti haungaroorwe nemumwe murume iwe chino mumwe murume. Vajamuka. I think vari kuadresa nyaya yetiri kunesana pana. Izvi zvetiri kuda vajamu. Panapa hatisi kuda madingimikira rokuti kuda Jesu. Kuda Jesu kudii? Kana uchinzi unoda Jesu unorarama sei? Ndo nyaya inoda kubuda. Auraye munhu. Yes. Aubiri munhu handiti? Autori mambozvitaura. Saka pane panada kungosvika hangu. Regai ndokupai. Saka I think zvavari kutaura I think vaindirira mberi pakuti alright kana tichiti munhu unoda Jesu. In fact tiri kuti munhu unofanira kuda Mwari nemoyo wako wose. Wodazve futi muvakidzani wako unenge wazadzisa murayiro handitika. Saka kuzadzisa murayiro vakaverenga pa7 iyo yaRoma ikati murayiro uriko asi murayiro ndo unotiratidza zvivi handiti. Saka murayiro kana uchitiratidza zvivi kana tisisina zvivi taakurarama nezvakanyorwa murayiro munoti chii? Pane chinhu chamurama chimidzokorora. Ndabvunza. Mandibvunza. Ndaida kuti ndifambe nechapter 7 yavataura yaunga achikota. Izvozvo imi makaroora imimi. Handi kudzoka kwamuri brother mbomirai. Makaroora imi. Chakaita kuti muroora is because of love. Mukaona mukadzi wenyu akuita zvinhu zvingori noti so unoziva kuti she's no longer loving you. Saka zviriitika panapa siri noti ndokuti akatanga kupesana nemurayiro. Zvazvo zvamunoda imimi. Kuti hamuchadanana. Murayiro. Saka zviri kuitwa naJesu pana ari kuti chokutanga covenant yekutanga yacho yaitwa murume kuna Israeri. Ndizvozvo. Ndizvoka. Saka Jesu ari kuti munofanira kurambana nayo muwanikwa naJesu. Muterere brother. Kana mawanikwa naJesu nawo Jesu uyu ndiye akuchiteerwa apichateerera mumwe murume kana mukateerera uyu neuyu muri chifewe. Ndizvo tava chapter 7. Ndizvozvo. Muzvibataka. Ndizvozvo iyo mudhara mukoma jama nditi ndakutaurira zvavari kuita. Mukoma jamu kandiwambwa kuvhunzira maybe iwe mudhara hausigona kubvunza mukoma jamu. Mukoma jamu munhu ari muna Jesu anoba here? Haabi because of Jesu. Munhu ari muna Jesu anouraya here? Hauraye. Munhu ari muna Jesu anoita upombwe? Haiti. Haita upombwe. Zvinhu izvi zvandataura izvi anochengetedza bati. mira mudhara mira usamhanye ba iyo mudhara uri kumhanya tauti mukoma zvandangowereka zvishoma munhu ari muna Jesu anokudza baba namai anodawo kwake. Kanzi kana muna vhesi imwe inototi kana asingachengetiwo kwake arasha kutenda akaipa kupfuura muhedheni nditimotautaura right. Zvinhu zvandataura zvakanzi usauraye haabe haite upombwe anokudza baba namai zviri pamurayiro here? Tatichikutanga chinoita kuti murayiro ugone. No. Zvayo zvokugona tichatsanangura matechnicalities. Ndirungoti ari muna Jesu. Ari muna Jesu. Zvinhu zvandataura zviri pamurayiro here? Yes. Zviri pamurayiro.
handiti kureva kuti paunenge uri muna Jesu zviri pamurayiro handiti hatikudzidzise zviri pamurayiro handiti panonzi futi hapana achazodzidzisawo kwake hatikudzidzise zviri pamurayiro number 1 number 2 correct gospel tinokudzidzisa upenyu hwaJesu. Very correct. When you give you the life of Jesus ndozvakanyorwa magwaro panzi napo paipai murayiro aritaura kuti murayiro wakubana uri kundisunga inini muri kundipa zvinhu zvinondibata ndiri kutambudzika nekuti ndikatarisa zvinhu zvemurayiro ndiri kunzwa ndine mhosva ndosunungurwa nani zvikanzi Mwari ngaaongwe naJesu ari kuti pandapiwa Jesu nawo hazvichandinetse zvekuti usaba usaura muri kuya muchiti usaba wakaba nesuro wakadai just come preach Jesus then zvimwe zvese izvi handiti zviri pamurayiro zvinotanga kuitika tanzi zvakarohwa nemurayiro zvitange kuitika matiri in Jesus but nyaya yedu yapayashatira ndepekuti kune vamwe waakuchiti manje murayiro hapatori nato uripo but hatichautaure nekuda kwaJesu nekuti Jesu patinomupiwa hatichauone nekuti waakurarama pari kunzi waamatiri pamahwendefa emwoyo ndopazvanyorwa taakuzvirarama zvisinga mahwendefa apfavaya zvapfaviswa matiri hatichatadze Paul unonzwa kuti muri tsamba yedu kureva kuti manifestation yezvakanyorwa mukati zvaakubuda ku alright ndoda kuti ndipedze kuna vajamu mufundisi chindipai mirayiro yacho ichipo apa tapotera worudo handiti patoda kuti tichiupatsanura sokutaura kumungaita vajamu kuti ndoupi waJesu wesina yatichadi okay wokutotanga ndokuti kutoparidza zita raJesu Kristu utori murayiro chapter 3 yaJohn kureva kuti zita kutoparidza chaiko go and preach the gospel it's a law yes kutobhabhatidza munhu it's a law kutoungana muchidzidza shoko raMwari it's a law ichaiveri domai yakawanda ndoda kuti mudome usaita upombwe murayiro itselo chokutanga murayiro wokutanga kuradza kuti vato uchatongwa naMwari kutora ukasagamuchira Jesu wacho kugamuchira Jesu chezvinoona pana chapter 3 yaJohn kuti vanhu vachatongerwa nemhaka yekuti havana kutenda mwanakomana waMwari. Chimwe ndokuti patinoparidza zita raJesu Kristu kana tikazoisa dzidziso dzedu muna Jesu tinotongwa futi. Jesu ndiye anotipa iwewo zvawaita mukoma jama ndati vava so technical murambo unofanira kubata mukoma jama waramba kuverengerwa kuti 1 2 3 asi vari kuti zvese zvekuti 1 2 3 chachinhu 1 nitwa naJesu ari mauri. Saka murayiro wabvuma kuti uripo but hatichauverengere 1 tatopedza ini manje inandihwisisi kuitoda kundosaka nditi ndakuda kuti kuudza mwana upedzisira saka taakuti hatichauverenge kuti 1 2 3 asika ndofanira kuziva kana ndiri mwana kana ndiri kumba kuya uri mwana unzi makomana pano pamurayiro wepano pamba hautori chikafu zvinakupiwa handiti pano pamba 6 o'clock penochaya munofanira kunge madzoka pano pamba munofanira kumuka muchiwadzira mubhedha handiti murayiro wepamba handiti and inini kana ndiuchengeta ndinouchengeta nokuti number 1 ndinoda vabereki vari kundipa murayiro nokuti wakatidi wakandinakira handitika saka ndopetinoda kuti vanhu vahwisise torega kuti vanhu vangodzwa kuti murayiro wako ndiJesu ayo skati 31 Jeremiah miraiti page murayiro wako ndiJesu murayiro ausvike ikoko kokuti murayiro wako ndiJesu vanhu vasingazivi kuti tiri kubva kupi. When we preach handiti tinofanira kupa vanhu package kuti comrades kwatiri kubva ndi uku asi patava ndi apa zvakaitika ndizvi handitika ndo maparidziro anenge uchitita zvakaitika ndizvi wodzokerawo nongonodzawo pavanhu bhozi ukusangana pane varunzi naPaul vachiri kupanga mukaka iyi yedu yati tanyore bhozi wajamu wakasira kubata tatokasira taenda bhozi wakabva kumukaka handiti
zvatinoda kungoiti tichiita manjira jamu ndezvekuti tichienda mamastages ari pamusoro patiri apa tiri palevel yedhedhi tinozoenda kunonzi kucontroversy where we are defining zvinhu zvamamada kubvunza kuti kusabata muri kuchengetera amene zvamamada kutaura anditi takuonawo izvo kuti matechnicalities macho amava kudhirana nawo anditi but tiri kuti isusu tawirirana kuti kana uchiparidzira munhu ari kutanga kunzwa vhangeri haungoti jesu ndiye munhu anoti ko muri kuti jesu ndiye murayiro zvamukuti murayiro chii unotodefine zvatiri kuti tikutangira apa zvakaitika ndeizvi mwari akapa so mwari patave pane sungano yakanga iriko unochitozanangura sungano yakanga iriko iyi ona zvaiitika musungano sungano yaita nayo ndeiyi mwari akuti tidai ukadaro manje munhu uya anopanga mukaka anobata otanga muna kristu mune inonzi growing in Christ kukura muna kristu tinotokura tichikura saka stage yamuri kudai mimi ndiye kuchiti manje ko matechnical seini nawo jamu tiri kuwirirana tisingazogona kupinda tese alright ndio kwatakuenda manje kuti wajamu neni tawirirana panapa alright but wajamu hawagona kuya wachiti ndaSDA tinasida kumbopinda tese alright ainda ndisingadi kupinda ikoko kuti Church of Jesus tambozvitaura takana izvo ndokwatoinzwa ndokwato nyaya saka alright chirega ndichivunja mfundisi ma indiri kuda kuti ndibetseke ipati tui yes indiri kuda kuti ndibetseke iyo tozoibata alright vataura nyaya yechibvumirano handochirangano ndo covenant vakati covenant kune yekare inosanganisira murayiro negumi ndo yepasinai vakati asi izvo hatichararami mairi hatina kumboirarama kuti hatina kumboirarama ndizvo here mufundisi kuti covenant yepasinai kacovenant yepasinai inai murambwe yanga ine mahwendefa akanyora padombo isi hatisina mahwendefa akanyora padombo you understand saka hatisimo mucovenant yanga iri yenyama yanga iri panyama which is very very correct patiri kuya munew testament jesu anoti mai nguva yakwana uye akanga achida kutaura zvokuti madzibaba idai kana jesu mai nguva yakwana vakunamata baba vako munamata mumweya nemusokoni saka it's something that it's things have translated saka po achiti miri yenyu yatemberi yamwari ari kuti temberi maamuchienda kutemberi muchiona temberi but temberi iya yakanga ichimirira zvinhu zvemweya mwiri wako ndo watemberi yamwari gwayana ramaamuchiriona muchidi riri literal lembe but arirai gwayana ramwari iri rinobvisa zvinhu saka pataakuya munew testament zvinhu zvaachitaurwa in symbolic muold testament munew testament zvava spiritual Christ in Old Testament was concealed munew testament is revealed saka now covenant yatitori nayo mubvunzo wedu ndi watingori ndokuti chii chasiyana operations alright mufundisi achinge muri kutaura zvakanaka ndafarira kunyanya pamati kristu muold testament urimo ndizvo asi haasi kunazoonekwa izvi wakavharidzipwa handiti nemifananidzo iripo yes saka mifananidzo hongu iripo maobject lesson asi mwari une donzo nevanhu handi mawisa chikuru haisi gwai richabayiwa chikuru harisi dombo rakanyorwa murayiro handitika chikuru ndo zvinodiwa namwari handiti saka ndiri kuti chinodiwa namwari pamunhu chii kururama yes magona indada kuzoka mirai ndodzoka pane panoti avakataura unogona kuita mubvunzo but muzokata handisi kukatai imi ndiri kutokupai nguva izvo ndakupai maramba muchitaura indi ndanda kumbobvunzawo saka mufundisi Marufu mati chiri kudiwa namwari kururama kwemunhu ini sokuhwisisa kwangu kuda mungandigadzirisa ipapo nekuti handinazoziva zvinhu izvi mwari haachinji sokuziva kwangu asi anoshanda nenguva hatidi kutaura kuti ushanda nenguva ndiri kuti mwari haachinji number 1 handiti asi munhu ndiye unobva pana mwari saka sokuona kwangu inini nyaya dzecovenant idzi dzemuri kuti covenant yamwari position yamwari uchingori pangari asi munhu ndiye watiza
pana Mwari. Saka chozonzi yava new covenant yakonze kubana kuti munhu watiza. But covenant iyi kana yava new iri kuda kuti munhu adzokere pana Mwari. Ndizvo. Ndokuisa kwangu. Saka ndafara mufundisi pamati kururama ndokunodi pana Mwari. Saka kururama kudini? Ndokutoto mvunzi. Mama uisi ari vachamu. But panoda kutsanangurwa. Wamurambo. Chingomira kutsanangura. Pendoda kuti mutsanangure. Ndepangu. Ndaida kuti awazopinde pakururama ka. Pane pari kusara bhicha. Mbomira yamurambo. Munoona vanhu vanofanira kuona kuti Sinai ine icho kuita neni. Tati chapter 4 verse 21 yavaGalatia. Iri kuti Abraham anga ane vakadzi 2. Vakadzi 2 ava that's why mchiona mwana wakuroora vakadzi 2 aifunga achino kuti Abraham anga ane vakadzi 2. Kuna Abraham pane zvaidudzira. Abraham was a prophet. So zvikutaurwa apa ndozvokuti tiri pasungano pane sungano mbiri. Imwe inobva paSinai inobereka vana vouranda. Mukuzvibata here? Kwati ukatenda murayiro wakanyorwa paSinai kana sungano yepaSinai hausi chero unganguti hakuna muromo ndiri mwana waMwari but hausi according naPauro matauriro ari kuita. Obva ati saka handiti Hagai anga asiri muHebheru. Ishumaeri paazozvarwa haasi muHebheru futi because baba namai ruva nerudzi rwakasiyana. Pari pazozvarwa Isaac naSara. Sara nemurume wake wese ndo rudzi 1. That's why akwanisa kunzi chidzinga mukadzi nemwana wake. Havagoni kusheya nhaka neuyo uchipikirwa. So wakadzingwa shuwa. Saka vari kutenda kuna Jesu ndio vari kunzi imi muri vana vaSara, hamusi vana vani waHagai. Hagai ari kududzira sungano yepaSinai. Saka hazvigoni kuti aparidzira munhu zvepaSinai tomuti uri mwana waMwari. Teti yepa ipapo. All right. Pandoda kuti panguva clarity. So what was your question? Muvunzi wangu anoziva vajambo kuti munhu ari kuparidzirwa ndiani ari kuparidzira vanhu. Tikuti chokutanga chinonzi mendekana tatenderana kuti chiri kunzi Mwari kuti azoita inonzi sungano itsva chaari kuti ndichaparadza ndowaka imwe. 10 commandments ndiyo yaive covenant yacho yakaitwa naMwari. Mwari haana kuparadza 10 commandments sekudzidza kwataita kuti nyaya yekuti usaba ndozviri pa 10 commandments usaurayi. Nanhasi tiri kuwirana kuti zviriko but Mwari akachinja. How we are also going to deal with that. Ari kuti ndakupai chinhu chinokubatsirai kudhila nenyaya. Saka muti Mwari akati ndichaparadza imota haana kuparadza. Mwari haana kuparadza. Tinofanira kuva neclarity. Chaparadzwa naMwari handiti idombo iwendefa. Wendefa ndo risisipo ndo rapazwa. Mwari ndobva ati ndiri kutora mawara ari pawendefa ndochimaisa mumwoyo. Saka isisi Sinai yanga isina kudaro. Kanozvatuti saka tofanira kuti chiri kupazwa naMwari asi mavara. Chiri kupazwa naMwari iwendefa. Medium kuti bo zvapamweya. Mwari kuti hatichadei zvekuti vanhu vaiva bhozi vanhu vaitopinda muchechi wendefa robatwa. Saka vanhu vanga vonamata wendefa. Otanga kutowerengwa mawendefa. Zvakanyorwa mawendefa. Mwari kuti asiri izvo zvatakuita. Taada kuti munhu ari ega zviri pawendefa apa zvinge zviri mumwoyo. Saka ndichapaza izvi zvokuti vanhu vanova vachiwerengerwa wendefa pamberi pavo. Ndiko zvazvichiita zvachivapa yanga iri sungano iri kuvapa rufu isingavapo upenyu. Pandinounza Jesu akangoenda mumunhu ari kubva aenda nezviri pawendefa mumwoyo make. Haachina wakwakanouya achimudzidzisa zviri pawendefa. Saka Mwari haana kuuraya mashoko akataurwa paSinai. Mashoko ari relevant. Usaba. Tiri kuwirirana muno tina Jesu tese. Ndojamuwana Jesu kuti pakanzi usaba pari relevant. Handigona kuti ndikaona achiba ndoti zvakanaka izvi nekuti sungano yaitsva. Mashoko ari pawendefa nesuwo tichiri kuda kumashandisa. Nesuwo tiri kutomaapply. Hatigona kuwirirana panapa kuti umbe zvifananidzo tite idol worship zviri pawendefa kaizvo. Usaita mufananidzo wakavezwa
ndiani ari kuita izvi zvatisuka tikatoona vanhu vari kutogadzira michinjiko vari kuisa mireza tiri kuti vanhu vakarasikawo but pane vamwe futi vari kutoromba chiri zvidhori mumachechi beside zviri physical even mumweya unogona kuita chidhori mumweya zviriko izvozvo Zviriko. but tiri kutovarambidza because tiri kushandisa mashoko epasinai. Alright. So ndinofara kuti matidzosera kunyaya nokuti zvamautaura ndo zvandandichiona pakuti panenge pari tinenge tiri kusiyana Saka tiri kubvumirana asi vajamu kuona kwangu isenzi ye10 commandments vari kuti dziriko handiti but still vari kuti kwete nenzira Yes. izvozvi uchizvetu saka which is saka ndo pandanda kufamba nichiti Mwari chaari kuda kururama saka isusu tikashanda nokururama tobvisa matombo esinai ndonga zvingatibetsera saka ndosaka ndati iko kururama kudii if we can then explain kuti kururama kudai tisingaverengi kuti 1 2 3 4 ndo I think tingabetsera vanhu pane vamwe vanhu vari kuteerera hurukuro ndizvo saka togona kubetserana alright kana tichiti kururama nditi hakuna munhu ane standard yekururama izvozvo bedzi tinozviwana muna Jesu ndiye anotiratidza kururama upenyu hwajesu ndiwo hwakava standard yekururama saka vachiti kukurama Jesu akaitei Jesu kuti anzi akarurama haana kuwanikwa chivi maari saka muri kuti kururama kushayikwa chivi mauri ukashayikwa chivi mauri ukangoshayikwa chivi chikasawanikwa mauri warurama ukawanikwa chivi mauri uri mutadzi hausina kururama. Thank you very much. So ndozviri kutaurwa panapa vajamu kuti ini ndikawanikwa ndine chivi handina kururama handitika ndizvozvo saka icho chivi ichi chiri kunzi ndikawanikwa chiri mandiri zvinoita kuti ndizvonzi ndane chivi handizvomoda kupa murambwe ndipindurei musanditiza handisi kuda kukutizai ndinoda kuti zvikasire saka kuti chivi zvikanzi munhu ane chivi maari chivi hatigona kuchiona nemeso chivi hachioneke nemeso kuti tizive kuti iwe une chivi zvese yati zvivi zvinoziviswa nemurayiro iwe kana uchiba handiti kune vanhu vanoba wachitoti zvakaipei wana wangu wanga usina chikafu mbao hanzi inini muda kundiite sei ndararamiswa muchitanzi iwe uchamwatibira pana kuti pati muda kundiite sei wana chokudya umbao imi ndimi mazouya kwaari iye anga aitorarama nemurayiro mukamuudza kuti zvauri kuita zviri wrong saka kuti tizive kuti iwe wane chii panodiwa murayiro because uri wega unogona kutorarama uchitora vakadzi vevanhu uchiti aya mwana mukandirambidzere kana pamanyidzi kuita vakadzi vakawanda unotozviita pamanyidzi vamwe vari kutoita vakadzi vakawanda murayiro wawatobata wachida kurambidza wari kurambidza ai pavakaita pane vamwe vanhu vakuti vakaona Abrahamu akaita vakadzi tuiwe waakuita 2 3 wari kuti manzo zvataura ndikuti kuti vati zviri wrong mirai mufundisi manzo zvataura panyaya yaAbrahama ndanzwa zvataura pana Abrahama vari kuti Abrahama haana kukanganirahandinazvo handina zvimira izvo wachazotongwa nevanhu inini handida kuti nditongane navo panyaya ndiri kuti inini wabata murayiro wakati pane vanhu vanoverenga nyaya yaAbhurahamu wachiti Abrahama akaita vakadzi wachitorasika kuti iwe wati vanhu havarasika murayiro wawabata kuti bhozi munhu anogonza arasika sei pasina murayiro washandiswa saka kuti nditi mune chima munhu pane murayiro wandinouya nawo ndokuratidzai murayiro zvaunoita manje unobva wakupai mhosva ukakupai mhosva munosara musina hope moti saka muda kundiite sei wangoti ngaarowe kuba kunorowesa wangoti ngaasungwe popa waya mumwe anoti mhosva yamuri kumupa uyu ndaakuibhadhara chimusiyai aini ndo dzinonzi grace musamurowe
musamuisa mujeri abachi zvonzi patara ndo inonzi Jesus paid a price uye kuti ndabhadhara mubairo iwewo chida saka zvaunochiita manje from this moment waane knowledge yekuti kuba kunorovesa kuba kunoendesa kujeri dai asiri murume saka mamerits andakuitira anofanira kuchikubatsira kunorarama zvakanaka kuti varume kutaura kuri dai ndiri mujeri asi pane murume anonzi Marufu ndiye akandiigira mubairo saka taakunzi honai zvamakaitirwa naJesu upenyu hwake hwakuraramisai nhasi saka vanogama ani nani anotenda pane zvakaitwa naJesu haachafi haachasungwe hauchamborowe futi nevanhu hauchaiswe futi kujeri wakuzorarama upenyu usina kusunga. Ndine nyaya ndikuwirirana naMarufu but imi ndofunga mukuzotadza shuwa pane pamusiri kugona kunyatsokubvunza handi muri kuona unzwa Paul achiti Christ in me parisai ndasvika ipapo chapter 5 verse 20 yaMatthew Jesu anoti nokuti ndinokuudzai zviro kwazvo kuti kana kururama kwenyu kukasapfuura kwavaFarisi nekwavadzidzisi vemirayiro zviro kwazvo hamugoni kupinda muumambo hwokudenga. Pane zvinhu zvaitwa nevaFarisi navaSadhusi zvese zvokuti vaigona kutaura saizvo muno mwingodza kuti 10 commandments but havana kana one waanogona ani manzisaka but Jesu auya kuzotora basa raitwa nemurayiro raifanira kunge rakaitwa nemurayiro ati murayiro wacho ndewake but auya inonzi substitution kana makambotamba bhora wamarufu vanobudiswa mugiraundi imopinda imimi hamupinde mese muri 2 mugiraundi saka zvikura kuti Jesu ndiye akauya kupinda mandiri ndiye akuita Christ in me. That's why Paul achiti handisini ndinorarama handizveri ndi Kristu saka Kristu ndosaka ari kuti pamunonge matenda imimi ini nababa tichaya toita ugaro hwedu mauri saka chamunongokwanisa kuita imi kuparidza Jesu vanhu vomugamuchira nemaprinciples akarayirwa kuti yadi but tikuti dzimwe nguva tiri kuenda nefalse doctrine tinonzi false ka unenge wakabata Bible but uchidudzira zvisina kurayirwa wangu jamu wari kugadzirisa nyaya yavamurambwe yakakosha but teerai hausvike uchingoti Jesu bhozi munhu ndazvataura zvezvi kuti patinoenda izvi yatiri kutaura imutyo ilevel of understanding yatasvika zvekuti vakati Jesu pana tinonzwisa zvauri kutaura but kana tikanga taenda kune vanhu vasinganzwisi vasingatozive Jesu hatingoti gamuchirai Jesu vanofanira kuziya reason why muri kuda kuti paJesu tochiva ndopatati unouya wotoita breakdown nyaya yacho kutanga kutaura nyaya kuti chimiro chedu wakomana chakamira so tiri kuda kunzi tidai iko zvino tiri wahedheni tiri kuba tiri kuuraya tiri kuita upombwe zvinhu zvatiri kutora vakadzi vevanhu ndichiti zviright tiri kunopinda mashopu tichipadza tiri kuuya murdering people tiri kugarira vanhu tichiuraya vanhu tototora mari dzavo totoenda kumba tonodya sadza tisina chinotitonga matiri tichiti zvakaipei tauya kuzokuudzai handiti kuti muri kutadza mamuri hamuna kurama hamuna Jesu kururama ndi Jesu Kristu anoona saka tiri kuti hausvikongoti Jesu torai Jesu vanhu vanoda kuziva why asi mapiritsi must be picked haungosvika munhu waizvi ndikangoya nemapiritsi kati tore mapiritsi imwe mapiritsi ayakakunakirai ndiri kuda kuziva akanaka kune mamwe anouraya alright vanhu vaMwari vajamu namufundisi Marufu I think pane patasvika patahwisisana hongu ndichiri kuona hangu chimwe chiutsi chana asi chinopera asi patahwisisana zvizi panapa ndepekuti Jesu unomurayira hanawo ngoti hakuna nyika isina murayiro muna Jesu imwe nyika kai ndakuda kuti tipendere tahwisa kuti Jesu une murayiro hanawo hatichanetsirani nevanhu nematombo pane vamwe vanhu vaenda nematombo asi Jesu une murayiro ndo patagumira panapa kuti kana tichinzi tava pasi penyasha tiri pasi pomurayiro waJesu so muri kuona kuna kune vamwe vari kuteverawo uri kuredu panapa pabudiswa kuti tiri pasi penyasha asi kuva pasi penyasha kunorevawo futi kuti tiri pasi pomurayiro because faith uri murayiro waJesu handitika
hongu handisichadi kunditaura kuti faith murayiro kana kuti chii handitika so ndoda kuti tisiyire pano. Okay. I think petichauya totaura tichada kutaura kuti iwo murayiro wajesu wamati tiri pasi pawo ndowechii. Kana tichitaura rudo tofanira kuti tichiita unpack the love, kuti love yacho inoreva kuti ndaakurarama sei, ende hatisi kungoti taakurarama murudo ndiudzei kuti kurarama murudo kuna Mwari nokuno muvakidzani wangu kudii ndo zvingada vanhu vamwewo vangateerera. Inoti ndokuti ndihwisise ndonga ndozviri kutaura vamarufu kuti kana todzidzisa munhu taakuinda mukupedzisira kuti shamwari wanga uchirarama muchivi, chivi ndechichi handitika. Yes. So yes, saka bho tamboverenga kuna Jakove kuya kuna James zvikanzi wadarika kana 1 murayiro haunokondemiwa, handizvozvo. Saka ndope tichada kuti tizodzidza tichidzika kuti murayiro wacho wajesu tabvumirana kuti wesinai wakaparara ndizvozvo taakuda kuti tizobvumirana wajesu kuti mukururama tingararama sei. So vajamu ndinotenda. Thank you very much mufundisi Marufu, thank you very much. Kuda kune vamwe vanga vakateerera urukuro wedu topedzera pano. Kana mune zvokuwedzera makasununguka nokuti dare retinokokerawo vamwe. Kana mune mibvunzovo movuya, kuda mune mibvunzo kuna vajamu, kuda mune mibvunzo kuna vamarufu, kandai ipapo tichazozvitarira pachirongwa chinotevera. Ndini wenyu Murambwi Mashinire. Mufundisi Marufu, thank you so much. Thank you very much. Thank you so much. Evangelist Jam, yes. Thank you very much. Yeah, welcome. Yes. Bible Truth Podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako aponeswe. Tariro parwendo simba paz vinorema. Bible Truth Podcast. Rudo rwa Mwari rojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi, famba imu chokwadi, patana inesu chokwadi chichakusu.